Ya, ndimunoitwa ani, sister? I'm Military P, I'm Sister Faya. Yeah. Chimboti kaka freestyle. Military P, me name, me panda the mic. Hot inna the game, Sister Fire now drop. Me panda the top, top a thing, me no loss. But I me go pop and celebration. Every day and celebration. But a pop and celebration. Every day. And we not stop living the life. And we not stop living the life. Ya, saka mi munogara kupi manje, Military? Nogara muna Second. Munogara muna Second papi, panambari? Panumber 12. Okay, saka makatanga rini zvemangoma izvi? Ndakatanga 2011. 2011. Mune manamba mangani so far? Ndane 15. 15, okay. Munorekodhera mastudio apa? Equation Sude, Chitown, kwaSludem Records. Handiti ka? Saka musati mambosvika unana Body Slam? Handisati, bada kutosvika ikoko. Ko ningi, Ganiyo? Ganyu ndomborekodhera. Ko Jivanji? Ya, nekuGivenji Records. Handiti ka? Ko Daily Bread makamboinzwa? Hanzi yambare muno. Ndakaenda kuDaily Breads, Father Paris. Handiti ka? Chikovadonhedzerai futi kamwe kechitu futi, kafreestyle. Geto ndikudiwa kwese, ndiri kutora mafanzi avo ese. Pandinosvika ini Military P, ndiri kutora mafesi avo ese. Pamangoma ini ndava nemagepi eko zvino, ndakuretwa patop. Varume vaye ndovabvisa masutu, ndandidza ndorova, ndovapfekedza matopu. Agore rino havana kana dhati, ndavastopa vaiwanza maprati. Vachastroka vachiona zismart nangwambi sister vachashamawati. Yeah, heavy. To the fullest, Military P. Yava, yava, To the fullest. Tiri kukuonai. Ha, muri kuenda kumberi, tiri kuzviziva. Saka zita renyu chairo munonzani? Zita rangu chairo ndonzi Privilege. Privilege, okay. Nemakore mangani? So far ndine 19, I'm turning 20. Oh, muchiri kuenda kuchikoro? Ya, ndakapedza, but ndoita art. Maita art? Art yakaita fanikisei? Kudrowa chaiko. Kudrowa, okay. Saka mune muchiimba, muchimbodrowa, muchiimba, muchidrowa? Yeah, ma. Okay. Ko madrugs aya munoaona sei? Munorawo madrugs? Madrugs hatisapoti. Hamusi hamuiko ikoko? Zvangu madrugs awana kuimba, but handirove madrugs. Handiti ka? Madrugs kutaura bronco kaneningi nembanje? Aiwa, hatiko ikoko. Hamuko ikoko, but otherwise zviri kufaya. Hazvikuita. Apa mati muri kuenda kustudio ka? Apa ndiri kuenda kuresawo, tine band remababy Divas Band microphone. Ndepiyo ndoenda neNinja Lips? Muri kuitira upi nhasi? Mutonasi kwatima. Kwani? Kwatima, Mount Zion. Oh, Mount Zion Music, okay. Ha, maita bo, big up. Mune kamwe here futi kamunoda kuvadonhedzera? Ah, manamba apere. Vatsemurireke kupedzisira. Babu. Boy, me wanna love you for good. Boy wangu, ndinokuda kunge fool. Ndikakushaya boy ndinochinjamo, chero kana sina basa ndinoita ru akandeke mufesi wangu vanja. All I need from you is your love. I love it when you kiss me. You told me never leave me. You told me that you love me. You told me you believe me. Boy, our body is one, our heartbeat is one. So keep telling me everything is fine. Yes, man. You're very To the fullest, Military P, to the fullest. Ya, masipaka akawani, mufambe bo sharp. Muchatozvitipa manhamba ka kuitira vanhu vari kunze kwenyika ka? Nyamantu. Handiti ka? Ndambonzwiswa. Tombovanzwisa, tovaisa paYouTube, handiti ka? Abo. Phone. Sharp.